Happy. My name is Straightforward. Unit Chitungiz. Alright, shout out to Cheetown. I think Cheetown, eh? Cheetown, I think I've been a visitor to Cheetown. Alright then, Chibaba, what's your name? Robert Papi. It was Jungle Lila Lixuma fans and then if I walk. Alright, a big shout out to Hopley. I just wake up, boys, not even for Naika. My DJ and no time to waste. Blues on the beat. Iwe. Kanititari mambara kushata kumesa kutaonga jongora karara. Shango. Rikuti wewe zvako kubva padeni uchinowaziya kuye kuno kuda kuzodayidzira tiya gezapwa wangu gezapwa kubva wanhu wazvakadai kutonge asi padeni hapana mvura asi uri kushura. Iwe uchitamba zvipi jangu musoro wako kadiki kutaonge mango. Unakati yangu yakasakara marima sekuru akabva kudhara manje vangoma vano munosakara ndikutaura kuti munoparara. Mamchindigaira muchetura mtatanda mchirungu inonzi poison gayanga ndotama nema-ice toge frozen Lord King Dad tagara timakazen lot of eggs takawandira kudozen ya Kiko chikulumila sekele fekubiro mshila sikele kiskoke ndichipinda ndichibuda kuita nekugadzira maskura ndichida abana kutona saka yangu vangoda. Kushata kumesa kuita kunge kachipoko manje yako nenge screen rechikopokopo Ndikuti fesi nenge kamwa kepa next pangu kanonzi Jackson fesi yaku nenge yakabaiwa Jackson kasi wakakoro wambama Michael Jackson kusata kunge baba wako tensi vakasanga ndomuroti mvura vanokupa vanokusebedza mudhuze kana une supa kwenda kubasa ndega mugoti mvura ndichikupa ukashaya mari nemagesa vanokumajaira malainzi kutara makarara taboro kufira kuti mahara tadola siyenyu inoinzira mahara ukamflash amutu saka ndiri kuti next umwe ngaapinde musawanza tuma texti aiwa kuno uku ndiri ngoma ndiri besti kana uchiramba mandogona udirapa testi aiwa andopedza kanga tosgeti wakuda kutonga zvitango here kushata kumbesa chesti yebere aiwa inini kuno auchankunje tona ndichitevedzera ngwere aiwa burubari pamwe kuita kunge gauni aiwa ndisikukuza pamwe pacho